Right, hava neshamwari dzangu muri sei? Zita rangu ndinonzi Arnold Chucks kana kuti Chucks Music. Ini ndichitanga kuita zvemainstruments izvi pane machallenges akati wandei andakasangana nawo ekuti ndaiti ndikamixa instrument raipedzisira rakusaunda zviri weird, raipedzisira rakusaunda weak than zvaranga riri pakutanga. Saka nhasi ndafunga kuti patemu rangu richiri kutanga ndikasheya kaidea kandiinako kanogona kukubatsirai kuti muve neinstrument rinenge richisaunda zviri nani. Chinoita kuti kazhinji kacho ukamixa iwewe instrument rako rinopedzisira rakusaunda weak inyaya yekuti unenge usati waziva kuti mixing, balancing, nyaya yekukompresa nekuclear mahash frequency inoitwa sei. So inini nyaya yandinayo ndine katrick kandakabuditsa paprocess yemixing kandakaona kari easy kanova iko kanoita kuti even instrument rako wakuzoisawo mavocals, mavocals anonyatsokunzwika pamwe chete nemainstruments ese zvinonyatsokunzwika pasina noise. Kazhinji kacho vanhu vanoteerera music unonzwa achikudza kuti song yangu pane tumamelodies twaiva pabhiti but hatuchanzwiki. Tunenge tusingachanzwiki nenyaya yekuti tunenge twatsikirirwa nevocal because tunenge turi pasame position nevocal and tunenge tuine same frequency nevocal. Saka regai tipinde panyaya yacho tione kuti zvinofamba sei. Saka ndichagadzira kainstrument kadiki diki kangoti tikwanise kubatsirana kutsanangurana kuti zvinofamba sei, tinozviita sei. Right. Eganipenda saver.
Right. I think ngatichitanga kuonesana manje kuti tingazvifambisa sei kana tisati taziva mixing, right? Unobva waisa zvinhu zvako zvese ku alright, tisati taenda ikoko rega titange takadai. So trick iripo yatiri kuda kuita ndeyekuti tinoda kucreata ma-instruments, like tinoda kucreata instrument 1 but tiine space pakati pe-instrument redu.
right. Saka zvatinoita tinotanga let's start with piano. Right. Zvaunoita iwewe unotsvaka piano inenge yakada kufanana nepiano yawaisa pakutanga. Rega nditsvake piano. Iyi inogona kuti fananei. Hauzotsvake yakafanana direct, unotsvaka inenge yakada kufanana neyawaisa pakutanga. Then wobva wakopa same progression yawaisa papiano pekutanga woisa futi papiano h2. Right. Woenda futi pa instrument h2. Then wotsvaka futi instrument ringada kufanana neinstrument iroro. Woita futi the same thing zvawaita papiano pekutanga. Right. Then wokopa wopesta. Toenda futi pa instrument h. Right. Wotsvaka futi instrument rakada kufanana neiroro but zvisina kufanana direct. Yeah. Right. Then tikatarisa kuti pama-instruments ese ataisa tichaona kuti tasara netuma-melodies ututu. Sorry. Pane kamelody kanaka, then poita kamelody, toita futi kamelody aka. Saka idea yekugadzira ma-instruments 2 akada kufanana but aine same progression idea yekupana patinomaseparata paya tinoti rimwe rinoenda kuleft rimwe rinoenda kuright, tosiya space pakati yekuti vocal redu rigare. Saka zvinoitika pane 2 ma-melodies andasiya. Ma-melodies kazhinji kacho kune ma-melodies ekuti ukamaisa pasenda anobva aita weak, then ukamaisa stereo enhancer, ukamaisa in stereo enhancer anobva aita weak, then ukabvisa stereo enhancer anobva strong. Saka iwe unozotesta, ndichakuratidza kuti unotesta sei kuona kuti instrument randiinaro iri ndikarisa stereo enhancer, stereo enhancer ndeyekuti instrument rikwanise kurira side nekuside, kuleft nekuright, riri richisiya space pakati kuti vocal rinyatso kugara. Saka right now ngatiload ma-instruments edu kumixer. Right. Imwe trick iripo ndeyekuti vanhu vanoplaya music pa system yakasiyana. Vamwe vanoplaya mumota, vamwe vanoplaya pama-PA system, vamwe vanoplaya pamaradio, maradio emumba, vamwe vanoplaya pamasubwoofer chichichi, vamwe vanoplaya pamafoni, pama-headphones, pama-earphones. Right. Saka idea yako ndeyekuti tine mamwe masystem anoplaya music in mono. Saka iwe ukagadzira, pane situation yekuti unogadzira song mustudio mako, then song painobuda mustudio mako inenge isisina quality, inenge isisina power, inobva yava weak. But uri mustudio inenge ichita sound zvakanaka, uri mumota sometimes inosounda zvakanaka, but ukazoplaya pane rimwe system manje inenge iri weak. The reason inoita kuti ite weak inyaya yekuti masystem akasiyana. Saka iwewe sound yako kana iri weak pamono pane mamwe masystem haisaundi zvakanaka, but sound inosaunda zvakanaka pasystem ripi neripi zvaro inofanira kunge iri pamono. Saka iwewe kana uchida kutesta kuti mixing yako or balancing yako right here, unotesta, unoisa panapa,
unouya panapa woisa pamono master channel rako remixer woriisa pamono. Ukanzwa zvichirira zvakanaka zvese uchikwanisa kuzvinzwa zviri pamono, woziva kuti mixing yangu kana kuti balancing dzangu dzandaita dziri right. Then panapa iwewe rega tidzosere pasender tibve tatanga kuita katrick kedu kaya. Right. Sezvandichambotaura zviya zvestereo enhancer, ukauya panapa ukaisa pamono, right, then wotora stereo enhancer wobayira woisa for strings, right. Ukanzwa instrument richiramba richisounda zvakanaka risina kuaffectika stereo, unosiya zvakadaro then wodzosera pastereo. Then uchanzwa kuti instrument iri rakurira riri kumasides. Zvariri kurira riri kumasides zvoreva kuti vocal raane space pakati, right. Toenda futi painstrument rechi2 pamamelodies apa, ndobva ndaisa pamono, ndobva ndatora stereo enhancer yangu futi again ndoona kuti rinoramba richirira here zvakanaka, right. Ndobva ndadzosera pastereo, right. Ndaane mainstruments ari kurira ane stereo enhancer achisiya space pakati pekuti vocal parinouya riwane kugara zvakanaka. Imwe trick futi ndeyekuti kazhinji kacho usanyanya kubayira mainstruments anorira ane same frequency pasame position. Saka panapa ndiri kutoona kuti ndaita mistake ndichafana kuchinja futi instrument rino iriri because riri kurira riine same frequency neinstrument riripo iri kudhara. Saka rega ndichinje ndoisa right. Right. Aya mainstruments akurira aine different frequency, zvinova zvinoita kuti tinyatse kunzwa kuti alright, instrument iri ndeiri, instrument iri nderiri, right. Let's play. Right. Ngatiindei pamainstruments edu aya atakopa nekupesta aine subprogression. Saka tikaenda pamapiano edu 2 aya, tiri pamapiano edu 2 aya tichaona kuti tine piano yekutanga panapa, obva wauya woisa equalizer yako wodzisa malows, right. Instrument rekutanga iri unobva wari pana kuleft woisa kana something like 80%, 70%, right. Then woenda kune rimwe racho rakafanana neriyari, wobva waisa equalizer yako, harisi kunyatsosounda zvakanaka. Rega nditsvake rimwe rakada kufanana neiroro. Right. Wobva wari pana iwewe futi kupi right, unobva waisa futi, unogona kungoisa difference ye5 kana 10, usazonyanya kuisa difference stereo, right. Tichaona kuti ane mainstruments both side, then ukateerera mix like sound yako inenge yabalanza but uine space pakati
pekuti vocal rikauya rinonyatsogara zvakanaka. Then kana ukanzwa zvichiri kunyatsobhalanza unouya kunoku wotamba nemavolumes kuti alright ndiripi riri kurira zviri loud stereo wobva wabhalanza panapa. Kana kuti unogona kutamba futi nedifference yekupana kwawaita kuti wapana mapesendi mangani, right. Wadaro manje wotesta kuona kuti alright mainstruments angu andapana ari kusounda zvakanaka here ndiri mumono, kuitira system riya rinoplaya riri mumono, kuitira kuti iyoyo instrument rako parinobuda risaundi zvakanaka. Right, wadaro uri kunzwa kuti zvese zviri kurira zvakanaka, wapana kudaro, then wodzosa futi pasender. Right, toenda painstrument rech2. Instrument rech2 right. Wadaro manje woita the same thing, wopana something like 70 chichi. Wobva waisa equalizer yako. Katrika aka akambonetse stereo hauzo, kana usati uchiitawo katrika aka unenge uchifanira kudzidza mixing, uchidzidza nyaya dzekukompresa nekuclear mahash frequency chichi. Exactly. Right. Wadaro manje wobva watesta mainstruments ako ese pamono, unzwa kuti ari kurira zvakanaka here. Right, wodzosa zvako pastereo. Then woenda painstrument rechi2. Ndiripi okay, reka ndidai sotone. Alright. Right. Wouya futi woita the same thing, wobva wapana, wobva futi wapana. Right, tichanzwa kuti taane mainstrument 2 ari kurira kumasides, then tiine space pakati, then wotesta kuti zviri kurira here zvakanaka pamono. Alright, mono yangu, sorry, ndachinja panapa. Alright, woya woisa pamono. Right, tokunzwa kuti zviri kurira zvakanaka pasina dambudziko. Right, iwe wakuplaya zvese manje. Right, tikateerera pane zvinhu chiri kuita noise pasender, zvinova izvo zvimahertz zvino izvi. Saka iwe trick raunoita futi pamahertz unogona kuuya wopana. Since uine 2 mahertz hauzonyanyi kuda zvako mahertz akafanana, because kazhinji kacho mahertz haanyanyi kuclasha nevoice nevocal. Saka iwe unobva wamapana, rimwe roenda kuleft rimwe roenda kuright, hauzonyanyi kupana zvako stereo, unopana something like 30%, 35, 30 kusvika kunana 40 ukoko. Yeah, right. Then chimwe chinhu unobva waisa kick rako rinofanira kuenda pasender,
wouya woriisa pasenda. Then uchibva ipapo snare rako futi rinofanira kuenda pasenda, right. Uchibva ipapo bass rako rinofanira kuenda pasenda. Zvinhu zvinoti vocal, kick, snare nebass zvinofanira kuenda pasenda, right. Wadaro iwewe, pane katrick kandoda kuti tionesane kadiki papapa pakati pekick nebass. Uchanzwa kuti kick nebass zvako zviri kuclasha, zvine kakutsikirirana kazviri kuita. Saka iwo unoita inonzi side chaining. Side chaining tichazonyanya kutaura nezvayo stereki, but nhasi iwo unouya wobata link panapa pasi apapa, ukauya pachannel yauri kuplaya yekick inoi, wobva wauya pabass wobaya kaaro kakatarisa mudenga kari panapa aka. Then uchaona kuti pane kakebho kanobva kauya kakonekta panapa, wouya wobvisa panapa, wodzisa kavolume kari panapa. Then wouya pabass wobva waisa fruit limiter, wouya woisa pacompressor apa, then woisa 1 panapa, then woisa threshold yako pa0, wokwidza ni yako neratio yako. Then uchaona kuti paunotanga kuplaya kick rako pariri kurova, bass rinobva ratsikirigwa. Saka tiri kuita izvi kuti bass nekick zviwane kupanana mukana. Kick parinorova paya risanyanya kuclasha nebass stereki. Saka iwo unobva wauya woreleasa threshold yako mbichana uchinzwa kuti zvakunyatsokunzwika here zvese uye hapachina here kaclash kari kuitika, right. Right, wadaro woziva kuti wapedza. Right now wakuplaya instrument rako. Right, ukanzwa zvisiri kunyatso kubalanza pamainstruments aya awaisa aya, unobva watamba nemavolumes kuti alright kuri kunyanya kurira stereki ndekupi, wobva wadzisa volume, wobva wabalanza kuti zvinyatsokunzwika zviri full, instrument rako rinyatsonzwika rakazara uye riine space pakati, right. Unobva wauya manje instrument rako wapedza kupana, wapedza kudidididi zvese, unobva wauya panapa wobva watesta kuti wotesta kuti mustereo riri kurira zvakanaka, mumono riri kurira zvakanaka here. Then ukanzwa richirira zvakanaka wobva wadzosera zvako pastereo. Kune vakawanda vanobva vatori exporta riri pamono kudaro, but kazhinji kacho zvakanaka, instrument rinonakidza kana kuti music inonakidza iri mustereo, right. Then unogona kuwedzera panapa, unogona kungoisa something like 16, 18, 19, 20% yestereo separation. Stereo separation kuwedzera kupusha mainstruments aya wanga uchipana, unowedzera kumapusha kuti aende kumasides. Right now tikateerera instrument redu rakukwanisa kuti ukateerera iwo une space yevocal pasenda, then unenge uchinzwa mainstruments akazara kumaside and vocal rine space yekuuya richipinda. Zvinova izvo zvinoita kuti vateereri vedu vemusic vanokwanisa kunzwa mainstruments ese anenge ari pasong. Right, I think ndokatrick kandandinako kuti murangu riya richiri kutanga musanyanya kunetsekana stereki. Pane tumatrick tusinganetsi tunoita kuti
iwewe gradually unoenda uchijaira uchidzidza uchimixing kusvika wava expert. Right, thank you, tobatana next time.